Muna 2018 ini ndakatanga zvekuti debate rangu rematongerwe nyika NCA zvakati asi vanhu vaishanga kuziya kuti haakuda zvematongerwe nyika taitamba muna 2018 ndoda kuudza 2023 ndozvandinoda maningi 2018 taitamba kwaya kuti vanhu vaziye kuti taadi taakutanga ndima yedu yezvematongerwe echi enyika Notaati sakani vanhu vakawanda my candidate aitotinesa asi uchida kunonominatewa kuti uite candidate parofaronge paine mavota 5 anosaina inozi nomination form murupa zvaipa ehe saka iyo kunozi kumashonaland east tayani munhu wedu aida kupinda mu candidate yekuita MP ku city yavari mbuya ndotoneseka manje munhu yavapinda munomination court zanupf nechitsotso chaita gore iroro havana kutombobudisa voters roll saka osaitoziva kuti munhu uyu uri pavoters roll here kawati haasi pachi pavoters roll but havana kungwara maningi because tine vanhu vomukati vanotida zvekuti munhu wedu waguma paya paya mazita ake evanhu vanonomita vafa vanga vari pavoters roll kuti uyu hapo uyu hapo uyu hapo osarirwa nevanhu 4 paidiwa munhu 1 unofanira kuzwi aite nominator muruzvizwa izvo ndobva ndazoziva kuti okay city reruwa iri ritori kumashonaland east rinotozwa igoromonzi danga chiini ikokoko goromonzi muruzviona ndikati oo ndina mbuya ashangu kodhilea nduku ndikati ogara atori munomination raakutovharwa nomination asi wainominatesa wayo wevhekii waindida maningi ndikati auchi chema munhu wedara apapo tiri kukupa zita handiti muruzvizwa rozosainirwa kona iyi chataingoda kutaura kutaurira munhu wacho kuti ndaida namba yavo yechitupa ndoyandaa ndisina ndobva ndavafonera ndikati toda namba yanyu yechi yechitupa toda kuishandisa zvakati vakatondipa toisa paya paya vakazondifonera after that muda yaimweni ndakavatsanangurira kuti nhamo yedu yaya nhamo yeyi ndikati tichamusainira iyi kuti ndimumanometa munhu wedu wechi nca vakati ha zvakanaka ndobva vandipa zita riya vakazofuna ndikati azvaita munhu wedu ndobva aita candidate uku kwavanga varichi variwo votawo zvavo ino munhu handifungiri pari hama yavo ndomboziva kuti vaiita sezvakadaro handiti vachipa zvakadaro saka ngendaa iyoyo ngatireketeizwira kupedzisira toda kutenda zvozvaa pano wareketa zvakanaka zvori kwai mandau ngati imemerane aimari pfungwa yakadi yakanaka maningi ino ini ndikada kumubwira panapa please mozozvirimemba izvozvo ndakambouya 2008 2013 ndaimbouraya ng'ombe munomu techikambena kune vanhu vachiziva handiti ehe techikambena ndaikambena ndichiti vanhu ngavavhotere purezidendi waizvitsvangirai handiti munozvivaka izvi ehe kune vaikambena nguvai vachitivhoterai waizi mugabe hapana takashata ini ndaitivhoterai anozwani tsvangirai ino pakazotsvangirai wakazotamika pati yandaikambenera mazuva avo yandaivhotiraitsvangirai hakuchina ndozvandidakuanaudza murudizwa iwa pati yaizwi ine zita riya rataikambenera hakuchina kwasara mapati anoti iyo irapo iyo irapo iyo irapo iyo irapo then zano yaramba ingoripo zvayo yatigarei maningi hani munotiziva izvo but iripowo pakona pairi now pamapati ane makona avavo pane pati yanguwo iriwo pakona paya apo munhu achivhota unovhota zviri pamwoyo pake unovhota paunodii munondizwa ipapo asi paunodira pacho unombokumbirwawo kuti tinoziva kuti unoenda paunodii paunoda zvatinongoitsvaga vagazi kuti ndibewo tinoziva kuti uchadawo unoenda uri pamwoyo pai pako asi totombo yako wenyenga harinozvoita saka mapoliticians anotoya kuti aiwa mwoyo wako tinoudawo handizve ino ndau yako kuti mwoyo yenyuyo ndinoidawo iyo nyaya yangu iyoyo mwoyo yenyuyo ndinodiwo vaitene gore mechifunga mozoita futi hafu yechini yegore asi zivai kuti madhuku mwoyo yenyu unodiwo unodawoa vanotiwo tinodawo mwoyo yenyu asi zivai kuti taakukomita nevanhu ndinodawo mwoyo iyoyo ino uyu wareita ari kwai ndorabva mashoulders nana ed ishuwa iyoyo kunorabva mashoulders nana ed chitsotsi changu chekuti ndizoona mwoyo yechini yevanhu ed unofunga kuti akangwara asi haazi kungwara maningi because tiri kurabva naye mashoulders
kuzotora mavotes toda vanhu kuti vazive kuti padhuze naye tinomureketa ishi ita zvimwene haateereri zvakawanda pane pane zvishoma zvaanodi zvaanoteerera saka pane zvishoma zvaanoteerera ed zviri kudiwo zviri kushanda mukazoona mota yatinohamba naye imwe yatinohamba naye takaipuwa ndied takwanisa kumuitira chitsotso chekuti atipe mota dzehurumende asi kuri kushandisa saka mota yotouyakoiga mbuya ashangu handiti mazvona ndotouya koiga mbuya ashangu nemota yatakapuwa ndiani ndiri kuuya nemota yatakapuwa ndied ndechitokumbira mwoyo yenyu isaenda kuna ed ndiri kuikumbira kuti uye padii yo mashoko madaro tichashanda zvakawanda hatizi kumaita vanhu vasi tinoziva chatisina isimba rekuti mukati menyika titi hapana munhu unokwanisa kubudisa nyika ngemari dzacho nyika yega yega inobudirira ngemari yakaunganidzwa ngevanhu vese upfumi hwechii hwenyika chinodiwa isimba rekuti usvike panozozi mari ngaende ino mari ngaende kupi ino ndopandoda kuguma apapo pakuti marikaitai ndo mashoko angu ndachema mbuya shangu kodiri yaduku ngemazwa awawo zvazwikaka mwoyo yenyuyo ndinodiwo ekawo mashuma.